Zita rangu ndonzi Trust Mutekwa. Ndakazvarirwa kwaGutu mumhuri ina vana 12 ine ndiri wechi5. Asi ndiri mwana mudiki taidzidza kuchikoro ikoko kuprimary kwaChimedza. Tozopota tichiuya kuholiday kuHarare kwaishandawo baba ikoko. Asi kazhinji kana tiri kumusha paya takanga tichitamba tichifudza mombe, tichidya michero yemusango, tichiita mitambo yakasiyana siyana, kuenda kumutserendende kana kuumbawo mombe. Vakuru vanenge vachiumbawo hari, isusu taiumba kutotora dhakawo iroro rinonama iri chinamwe. Saka dhaka iroro ndo rataizoуmbisa mifananidzo yemombe. Vamwe vaiumbawo vanhu, vasikana vachiumba zvakaitawo vachiumbawo vana kana kuumba hari. Asi isu vakomana taikanga tichiumba dziri mombe kunyanya. Nokuti mombe dzedu chazvaizoita kuti taizoti kana dzaoma zviya taigona kutodziisa muchoto dzotsvuka, kana dzadaro torwisanisa uyu yake tichirwisanisa mombe dziya inenge yaguduka nyanga dzese kutanga ndiyo yakurirwa. Mbira iyi ndiyo yakandiwanisa basa rekudzidzisa vana vasingaoni. Nokuti ndakatanga kuenda kucollege kwekutanga kuMorgan Teachers College. Ndokubva ndazochitsvaga kuti ndishande nevana vakaremara kuUnited College of Education. Ndatomboshanda mubasa iri. Saka pandakanga ndaaplya paya ndakanzi wanonoka kuinterview. Chokwadi ndakanga ndanonokawo nokuti tsamba dzaisvikira kuHarare ine ndishandira kuMwenezi, mvura yakazara mumigwagwa, saka kwanga kusingafambiki. Saka pandakafamba ndichiridza mbira iya ndichidzokera kumba, musi wokutonoshayiwa nzvimbo iyoyo, ndo pandakadaidzwa nemunhu akanga ari mumunda make akati Ticha uri kuridza ichocho. Ndikati mbira, zvikanzi mbira yakaita sei? Ndikati Zimbabwe ndo musha wembira. Uyu munhu mukuru adai asingazivi mbira wakaita sei? Toda kunomuona munhu wakadaro. Pandakatsauka ndakaona munhu wakanga asingaoni. Saka ndo pandakachazama kumudzidzisa. Paakanga achiridza kudai aisa maoko ake nepamusoro, achiita narodzo kukasira kuda kunoridza maoko pamusoro. Ndikati ko, zvikanzi aiwa mbira yako iyi yakafanana nemushini watinonyoresa braille. Saka kutaura kwakaita kuti braille kwakabva kwatondidzora, nokuti pandakanga ndafamba kuenda kucollege ndakanga ndakatonangana nevana vainzi havagoni kudzidza zvachose, ava vanonzi nyange kavadini havagoni kudzidza. Saka paakandidzidzisa braille mukomana uya ndakabva ndatoigona.